Guys, see. Ndamboyekera ndambotsvaga something chekumwiririra ndamutsvaga mvura uko. Mvura. Rega ndise link. I hope wana bhudhi yekera vakasira panapa. Rega ndise futi link apa. Ndombopa uyu Alice, ndombopa Alice zvuse link. Iwe uda kuonerwa pamaseva. Andise link mu-comment section. Randi rejector. Rega ndi Katuna ndindoisa. Uri kurejectwa. Ndaiti ndindoisa. YouTube iri kurejecta link redu. So mai tione kuti why. Ndaita zvese wani zvandakamboita zveshe. Ngandidzo. Ndizame kuedda link. Link riri kurejectwa neYouTube guys. YouTube iri kurejecta. So what should I do? Manje ukira mai tiona kuti ava varimo here bhudhi uyu kuseri uku. Ndimbopa happy family yake. Happy family ndaizama kupinda tione. Ndapa happy family uyu. Toti Alice chimbozama kupinda. Alice. Mbona kuti Alice anopinda here. Then Sadombo. Kana mvura ndachida ndazombonoitora here. Nyasha ndiwe happy family. Ndakupa link kuseri chimbozama tione kuti unopinda here. Nhai vedu we. Oh my god, we got a new member. Yeah, Patricia Jake, yes. Pane mumwe akanzi my candy. Ngatimbona kuti vamwe vanobvumerwe kuenda kuseri kuti vapinde. I think ndo zvatinoita kutoita. Rimwe futi zvenyowani. Ndinozonoisa ma-notifications manje. Ndikatangidza. I think ndanyanya kunonokesawo. Ndanonoka stereki. Ndanga live yachoni.
My Candice, thank you for supporting my Candice. Thank you very much, my Candice. Thank you. God bless you. Kuraramba kupinda sei lingi. Vanhu ndapa lingi kuseri. Uyu akanzi Nyasha ndiwe happy family kai wewe. Alright, mimi ndikupe kuseri budi simukai. Tione. Sadombo wasati vapindura. Sadombo ndokumbira kana mukao muri kuona mumbozama. Turi simukai. Budi matso. Alright. Ndaisa lingi guys, chimbozama yakupinda tione kuti rinogadzisika yakao ndienda kutongogadzira hangu new one todzoka nenew one. But it means kuti I won't be able to aid anyone per live stream. Unenge kutoya saka kana kuti kuseri wopiwirwa kuseri. Yeah, I think but kuya nekuseri manje. Yes. Happy family, I see you. Yes, right. Happy family. Can you say hello? What did say, Shema? Hello, what did say, Shema? Yes, alright. Ndamuona nikirikini. Mira ndisendere uyu lingi futi uyu kuseri. I think nhasi ndo zvatichatongoita tongodhila naizvozvo izvi zvokuti ndotopa vanhu varinge kuda kuseri because kutangidza kucreata lingi so easy ka zvototora time. Mari hedere ka ndombokudzikisai hangu ndichimboita chimbodzikai mozopinda nditi mane lingi kuseri saka ndaripa iwewe ndikapa ndikini anonzani Sadombo ndikapa chihelele chimbodzika uzopinda futi. Wanzwa happy family ndambokudzikisai mozopinda ndambotangana notora mvura todzoka kana uda lingi it means wotondi inboxira kufacebook kana kuti kuyekera ndokupa lingi racho nekuseri raita riri kuseri. Cheri tichaita zviri sei sei zviri sei cheri tichaita. Let me just check something here. Ndokwanisa kuzviwana here zvandoda kutarisa. Ndambotarisa nyaya dzeuyu dzedza but ndomani ndobva ndombowanzozvitana someone totongozvifungana nawo pandaona my Candice vasupport. Leslie yesi ndakurova Leslie, like, wait a second guys, ndambotarisa something kuti ndokwanisa kuzviona ndega here about zvemusapoto. Pane zvada kucheka first. There's something I want to check first. Chinzwe kuti guys kana mvura ndanchida yeye asi handatombononwa. Ndichagononwa sei iro lingi ranga richiramba kuita pano. Jolo sisiti. Alright, ndione pane zvada kuona panapa manage yetimboona kuti pakanzi chii. Membership completed. Okay. Zvandikuona panapa. Okay. See all my members. Okay, ndikuvaona ava. But let's see kuti zvine mauyu here kana ndikasvikona ndozvinobvunza uyu wandoshanda naye dzungwa kuti anditarisire something. Aiwa, regai ndigoita confirm kuti is it per monthly kana kuti ndeyekuti ndozvandada kutarisa panapa kuti unoti kana uchi 1 month kana 1 month usingadewe kumbosapota unomboskipa uchidero. Saka I think ndikupa shayiwa ndichabvunza my person wandoshanda naye kuti zvofamba sei but right.
right ndichakonfirma mangwana ndokupai update yakakwana kuti chihelele I see you kuseri ndakamirira sadombo waripereka kuti havasati vaekera zvavo okay ndingiri chihelele rambai muripo I can see you ndoda kumbonotora mvura ndoda kumbonotora mvura guys ndanzwa nenyota kubva pandabva pauyu handisati ndamwa mvura saka regai ndidai ndisiye ndichiridza ndikazosiya munhu ari ega achitaura ega apa hazvizonakidzi zvaasingadavirwi ndoda kutomboenda uko kunotora mvura saka regai ndidai ndakamirira I think vanhu vashoma nhasi anenge achida uyu kutaura unotondisendera message kana inbox ndokupa link chega ndidaiwo ndiotora mvura vedu ndingatozofenda pano nenyota vanhu vakazotanga kufamba kuti akafenda nezhara live zvinganakidza yowe yesu hazishura imi chuda kutonditira pamberi pevanhu izvozvi papa chisati chatombodii yandibvisa bva ndandotora mvura guys uya ndaotora mvura wari nyota awe kutofunga kuti ndodikwa apa ndoikira regai ndidai also guys I think regai ndicreate nyowani nokuti uyo akanzi wifi saka pazikura vanhu vashoma chihelele dzika ndimbokupa rimwe futi lingi ndiseri nyowani mene ndise lingi nyowani regai ndidai also ndite latokwanisa kuzoedhana regai ndicreate nyowani ndocreate I think rinopinda in 10 minutes reratopo izvozvi regai ndicreate nyowani